kulendi yamakateera kudaiso panguva dzino ndiyo channel inonzi Kulian TV patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi tiri kuuya panapa timbobata nyaya iri kunetsana mukoma nemunen'ina avo vatinoti vakuru vebroadcasting, especially takutaura zvebroadcasting idzi dzedigital dzemazuva ano, ndo vakomana vatingati mapioneers. Now vakomana ava havasi kudyidzana mushe Sly Media brothers, and it's Tapfumaneyi brothers. I mean, avaizikana vese vashandira vari kuSly Media. Umwe achishanda anga ari paground ari muZimbabwe, umwe achishanda ari kuUK. But zvinhu zvakazongoitika ndezvekuti mudiki akazongosvika pachikamu chekudedzera kuti inini handichada basa racho, ndakusiya ndobva aenda kunotanga yake. But pakudaro pane zvizhinji zviri kutaurika because mukuru ari kuzoti imimi muri kunditi inini ndiri kunzwira jealous mudiki zvipane zvaari kuita nekuenda kwaakaita nevanhu nekuzodidi because ari kunzi pane vamwe vashandi vaakaenda navo. Ende mudiki paaishanda ari paground pane dzedze dzinenge dzichinzi phone number dzekuita zvinhu dzekuti panenge pachinzi kwakadai kune news paronzi mudiki dzaishanda phone number ipapo dzanga dziri dzemudiki because ndiye anga aripo paground, saka aingofonerwa iye ndo dzainyanya kumaketwa zvakanyanya idzodzo. Saka izvezvi manje ndio pari kunetsana these two brothers because umwe mudiki akuti muhomba nejealous ane zvakawanda zvaari kundiitira, but muhombewo manje ndopa kuti uyu ndakamenesa kuchikoro, even imba yacho yaari ndikina ndakatomutengera imba first house yake chaicho dai ndisirini angadai iri dhakwazi asina kumbopedza even school of journalism yacho. These guys nyaya yavo iyi kai iri kutembesa musoro. Nhasi ndangomuka takangonangana tichingoona nyaya iri kutaurwa panapa yangodzoswa, but iyi nyaya ipi yakasendwa musi wa 22 November. Vanhu havana kuda kumboisa musoro, honestly speaking vanhu vakangozviignora. Nhasi ndo patatozotanga kudzika taakuona machats nezvinhu zvaitaurika zvese. Uyu paakataura achiti jealous bragger, the kind of brother who's always shouting I'm better than you while secretly wishing he could pull off what you are doing. He is walking contradiction loud about his own greatness but grin with envy behind the scenes. If you had to pin it down in one word, hypocrisy or insecure show off, ndo mashoko akabuda achitaurwa na uyo Robert Tapfumaneyi achiendesa kini yake yange kandangana nekuna brother yake. This guy is kakusawirirana karipo, but pane ndikirikini pandapinda in their comment section there is this girl anonzi Evelyn Tapfumaneyi. I don't know kana ari sister wavo kana kuti ari daughter kana but chandongona kwangona sene mdzafanana yango Tapfumaneyi. I wish ndiri zvangu ndaivati vukabvunzo Tapfumaneyi vaifana kuti Tapfumaneyi journalism ka atiti so ari kuti aiwa ngaudze nyika chokwadi chezvaari ndisati ndataura. I feel like busting very evil men panyika. Ndine zvekutaura kunyika yese yeZimbabwe, ndizvivharise nyaya dzacho, ndini ndinadzo dzese, ndigadzire zvinhu chokwadi, ndiri kuda kubuditsa pachena. Ndo uyu zvaari kutaura, but I don't know why asati abuditsa pachena because izvi zvaanga kutaura hanzvadzi yacho something chaakasenda 1 week ago ndo paitaura izvo zvachitira kuti aiwa inini ndinogona kutochibvondora chaizvo tikafumura munhu zvaari zvese. Handiti mukuzviona but kunetsana kwemabrothers aya honestly nyika yeZimbabwe haisi kuzvifarira, but it's just that kune vanhu vazhinji vokuti drama vanongonakirwawo naro vanongoridawo zvavo kungoti ningina ningo yavazonetsana ningina ningo yavazodai so. But inini honestly speaking ndiri kuona unge pazongofamba Satan cause movement ravo riya raigona kumeka sense kana dai vakaita sei vakada kuramba vachichimhanya vese, but nekudawo kweukuru ndozvinonzi hanzi shumba mbiri hadzingambotonge ningirikeni rimwe chete dziri 2. Pakudaro zvinogona kutemesa musoro, panogona kunetsa cause mudiki paanga ari paground ndiye aimhanya chinhu chese achitodedzera kuti atodai. But even inini pandakaona interview yemukuru wacho achitaura kuti but tikadatarisa in terms of salary ka that guy wamukutaura nezvake he was the most paid journalist especially in Zimbabwe. Tikadatarisa Zimbabwe ndo vakomana vaitopuwa mari dzinotenga kudarika majournalist mazhinji vari muZimbabwe. Hachazivi kuti tichiverenga vari pamba machi here, but maybe I compare nekunange vari kunana ZBC kuti mamwe maplatforms because iye ndo zvaitaura. But panapa brother yacho ndo yamuka iri kuramba zvinhu zvese iri kuti Robert Tapfumaneyi is a serial liar. I will start by saying
Well done, my parent broadcaster, on winning this award as the best television station in Africa. Congratulations, and you are my own first University of Media practice. My grooming is Sylvester Tapfumaneyi. Started at ZBC as a driver in 1995, then trained for 4 years as technical operator for sound, camera, and lights, producer, presenter on radio and producer, TV productions, sound engineer, soccer commentator, and Shona news reader. This university called ZBC TV gave me the skill to be called a fully pledged media person in practice today, and they gave me a name which I didn't have when I joined as a driver in 1995 and rose through the ranks. During this period, I was also enhancing my journalism at CCOSA College in the same class with Blessed Katio and others. Blessed is now at SABC and others, my classmates Buyai Pano, who were in the same stream with me in the year 2000. I went abroad to study BITEC National Diploma in New Media, Audio and Moving Images at Bedford College in the United Kingdom from 2001 to 2004. By the way, while in UK, I dropped out of Bedfordshire University after finishing my first year, where I was studying web development. My classmate was Philip Pushani. I dropped out because all I wanted was to be able to design a website and upload stories with pictures and videos. Respect on ZBC, among others, training. I was equipped with multi-camera production skills, which involve TV studio and outside productions, or BVA operations, which is a great technical skill for a media person. We would record programs like The Melting Pot, presented by Oscar Pambuka, and also directing lunchtime news and Good Morning Zimbabwe live programs, which presenters like Tracy Sibanta, Rumbidzai, Takwira McDonald's, amongst others. Ndikunzwe futi muchiti, I'm just a content creator, asina chikoro cha journalism. Besides learning abroad, ZBC played a very big role in shaping and empowering me to be able to be on all-rounder in electronic media, which helped me start Sly Media Production. That is why we are able to live stream football, showing high production values expected at that level with replays and slow motions and the top-notch commentary and analysis. Because of the experience, and I'm able to train and empower young journalists coming through. None other ever joined Sly Media TV out the same, including Robert, who is his highest certificate in TV production is one from our station in recent times, which is my signature. The Store Lagos official broadcast TV of 2017. Remember the Matemadanda being interviewed by Oscar while we were called Zim DTV, which started in UK. Ask Dr. Tim, director from Zimbo Live, about Zim ITV. Before transferring in 2017 this online television idea to Zimbabwe, having been nominated for an award by the Zim award. Muri Zimbabwe list racho rakakurisa tikaramba chindikina, but pane nyaya yandiri kutsvaga kuti balance zvinhu zvacho. Right, iye ari kuti panapa, as I conclude, as Robert Tapfumaneyi writes on his profile that pana mukoma Sly hapana chinozivikanwa nezvebroadcasting, ngaamuke abike doro mureve wenhema. I would not have asked the Zimbabwean newspaper to write a fake story about our online channel in UK. Then in 2007 Vision ndakabva nayo kure. Robert is being economic with the truth. Would you believe that he does not know that I went to study media to Kosa College? Would believe a senior journalist reporting that I never practiced media when I went to UK in 2000. I was a presenter for a commercial program on radio called Nzira Imwe Chete, hosted by Pastor Gats. I told Pastor Gats that Robert Tapfumaneyi will despise me as a presenter while I travel to settle in UK. How soon he forgets, choosing to ignore the truth and just soil my name. He has been making efforts every day since his departure to misinform the corporate world and his friends. The same statement that I never saw the door of any college to study journalism, which
demonstrate his frantic efforts to divert attention of all Sly Media customers to his new channel by distorting my career, telling them he was running the show at Sly Media Production ever since it started, which is not true. Robert was my student in house. This I will say without fear because I know where I picked him up. It's only greed that has made him turn against me and cloned every aspect Sly Media to start his own company. He just photocopied everything and started competing with me at content sources like the traditional courts, the prison inmates interviews. There is nothing new except replicating all programs I introduced. Above all, he took him with some of the employees who all went without giving enough notice to replace them. The master of pride wanted to suffocate this company. However, we were only shaken, but we continue to grow, which has brought more bitterness to him and his cheerleaders. His message to corporates and traditional healers was that kubva kwangu ku Sly Media zvafa handei ku channel yangu. Would a real brother do this? I wonder my message is grow your own company without having to try and outsmart me. You have proven to the world that you don't know me. Takasangana kubasa. If you don't know my career path and you claim to be my brother, then you have demonstrated to the world how much you hate this your mentor, sponsor and financer of journalism. It kosa Robert mwana wa Winnie na so wakatokanganwa kuti ndini ndakaita upedze mass media mavabuda kubasa uchigara ku Southampton kumba kwe friend yangu Charles Mazorodze. Dai pasina ini Robert dakwazi usina kupedza journalism wakaperera mu first year asi nasi ndiwe sure wave kundisvipira kumeso pamberi pemhuri yeZimbabwe. Mwari ave newe. If Robert was running this company, how we were once a nominee for an award in the UK where he has never set a foot. Robert would do his research and ask his former boss at newzimbabwe.com, Mr. Jeff Madzingo, about my online TV, Zim DITV, which I was running in the UK. More to follow. DJ Ola7, bring both of us to your podcasts. Last time, he threatened to kill DJ Sparks and myself after the interview and asked DJ Sparks to delete the program because it also told the world the truth and nothing else but the truth. Yepo holidays because I was no threat no threat whatever in Zimbabwe. I don't think kuti pane munhu angatswera chinzara kurayirwa nyaya dzenhingi kungobata kamera idzodzo uchingeta journalism idzodzizi. Come on now, to me it doesn't make sense, but at the end of the day atizozive because inini for example ukanzi wazothreatena munhu wakumuti delete interview zvinoti zvakuda type yema characters akaita ngenini manje kuti ukanditi delete that video no ndatobudisa that conversation ari kunditi delete that video because ndaunza his brother pa Greek. But I'm not here kuti nditange ndiri kuda kutanga ndakuda kutora side, but ndingoti something fish is going on panapa. Andiziwo muri yeZimbabwe makatarisa nyaya both side of the story ra uyu tatora takarinikirina ndatira kupedza time yakawanda pana mtira kuda kuverenga rakarebesa page racho, but tarisa look at me kudikitira nekudikitira. Why ndechida kuti vanhu veZimbabwe munyatsonzwisisa nyaya kuti takuya next time tichibata nyaya munongozoti uyu anyanyosirira nyaya. These brothers vari kunetsana, uyu ari kuti I'm better than iwewe, uyu ari kuti kana zvatowe izvozvo how can you be better than me? Ini teacher wako, mentor wako, financer wako futi ndiye kukuvhurira mukana madoors, even experience chaiyo wakaiwana kupi, wakaiwana under my company yeSly Media zvokuti iwo ndowairana from day one. It's a lie because kana wairana from day one how come kuti yakazonominatwa ku UK kosinombobvira wakasvika wakatsika iwewe pari kupisa. But kune kamwe ka group kari kublema Robert kari kublema Sylvester Tapfumaneyi anonzi mukoma Sly wacho. Pane kamwe ka group kari kumblemo koitawo kamwe ka group kari kuti kari kuendaona side reni. Saka ndo patiri kuzoti idzi nyaya idzi dzinotemesa musoro muri yeZimbabwe. I don't know kuti imi mukutora side ipi. Tell me what you think in the comment section tikwanise kudzoka ne part 2. I wish to call these guys one day. Inini zvinhu zvacho ndinazvo zvakagochwa zvakaboliswa tobofona tobobvunza imi chikombonyadzoinetsa chiko neimi wani mimba ngani ngorwa masine nyu bo wani
zvichingonakidza zvakadaro vanhu vatomboziva kuti who is behind the scenes zvomunozoenda muchizononingirikina vanhu vezimbabwe vanongoda content nothing more zvekuzoti who is better than who ritori drama unongotopedza time uchitokompita nomwe munhu ka vanhu vadoda tonzwa nyaya dziri kutoitika zvekuzomboza kuti iwo ndiwani the big what mafirimu asinangana nebasa rese aya like even kuside kwedu isusu kwatinombonyawo dzefambira even dzepolitics dzechichinyaya dzedze vatoriko kambozvizama kuti bigger vazoona kuti tambopedza nguva uchiti bigger munhu ari kutoya totsemura breaking news headline rakapenga vanhu votoungana vakutongonzwa nyaya cause ndo vanhu zvavaripo and this is the purpose yekuti vanhu vange vachiita se vachizofollowa. So I wish kuti these guys pazongova nekugadzikana nekugadzirisana kuchenge kuchiitika. Ndangoperera panapa muri yeZimbabwe. Before I disappear ndini wenyu Kulian wepaKulian TV patinorova nyaya patinobata basa tichikunzivisai zvinhu zvese zvinenge zvichiitika. So ndabva ndangokuzivisai kuti vanhu vari muSouth Africa vanoda kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana mastart permit. Batai kambani inonzi Education Research inotungamirirwa namukoma Owen. Namba ndidzo dzendaisa pascreen adzo. Contact him ipapapa vanopedza masports ende chinodiwa make sure kuti unenge une passport yako chete inokwanisa kukubatsira che unenge usingori na permit. That's why varipo kukubatsira.